Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. So a lot of people, mostly women, vanga vachiuya kuinbox kwangu vachitaura kuti mukomana Ashi dai matsvaka munhu wekuti anenge achitidzidzisa, especially panhau idzo dzekuti varume vedu kana tiri mumabedrooms tingavafadza sei. Nyaya iyi yakauya mushure mekunge taverenga nyaya iya yavahanzvadzi vedu vari kutukwa nemurume wavo vachiti murume wangu anondituka achiti nhengo yako yakakurisa, wakaita kunge dhamu, I don't enjoy anything. So a lot of women have been coming kuinbox vachiti mukomana Ashi, even mumarriage mangu ndikusangana nema issues iwavo. So we have managed to find someone munhu uyu achange achidzidzisa zvose zvinofanira kuitwa nevanhu vanenge vapinda muwanano kana vava muimba yavo yemukati, hoping kuti chirongwa ichi chichabatsirawo vanhu vanenge vaine maissues iwavo, because I've spoken with a lot of women, vakadzi vekuti vanenge vachitaura kuti mukomana Ashi, inini ndiri small house yemunhu, handina kana mushonga wandinobata, but zvacho zvandinoita murume iyeye wemunhu ndizvo zvinokonzeresa kuti arambe achidzoka kwandiri nenhau yekuti kana adzokera kumukadzi wake zvandinomuita zvacho ikoko kumba kwake haasangane nazvo. Saka I'm hoping kuti nechirongwa ichi tichange tichisavewo mamarriages evamwe. So chirongwa ichi tichange tichichi-uploada kuchannel yedu iyaya yemiti nesora zvinorapa. So kana kuri kunzi mune matopics enyu amunenge muinawo, amunenge muchida kuti vacho vanenge vachibatsira vazokava, come to my inbox right now on WhatsApp, mobva mandinyorera, then ndobva ndavaudza tobva tabatsirikana. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, chitupa changu please rasira hako kure kure. Inini ndiri mukadzi ane about 40 or so years. Ndaitawo basa rechipurisa, now ndakarega mushure mekunge ndatanga kuzvimba makumbo. Zvinhu izvi zvakaitika mushure mekunge ndatorera umwe murume Chingoro Chake zvese nestock yake, but Chingoro ndakamudzorera, but stock yake ndakatoita time ndichingomunyudza. Ndaiti kana ndikamunyudza stock yake ndaibva ndafonera murume wangu obva auya, tobva taloda stock iya yamotikari tobva taendesa kushop kwedu. Murume uyu ndaingomupa reason yekuti pacho pauri kutengesera hapaite. At that time semapurisa tainge tichiita imwe operation yekubvisa mavendors, vazhinji vanoiziva nekuti mutown mainge mazara tsvina, mavendors were everywhere. Saka takabva tapiwa an operation yekuti tiite operation yekubvisa mavenda. So zvataita nevanhu vandaishanda navo vainge vari close ranks neni, taiti kana tikatorera vanhu stock, some of the stock tisati tadzokera kucamp kwedu taibva tagovana, umwe neumwe obva aendesa stock yake kwaanoziva kuti achazoiwana later on kana tachaisa. Inini ndaingofonera murume wangu obva auya nemotikari, tobva taloda motikari iyaiya obva atodzokera kumba. At first I was so faithful and loyal to my work, but handitombozivi kuti mukomana Ashi ndakazorasika papi. Ndakazongokaruka ndapindwa nemweya wekuchiva zvinhu zvataitorera vanhu. Inini it was not my intention, but mukomana Ashi pane rimwe basa rekuti wega unopinda pamuyedzo. It's not easy kuti utorere munhu stock, but when you look around everyone anenge achitora stock iyaiya achiendesa kushop kwake. Ininiwo nemurume wangu takazogara pasi tikadecide kuti this was the only way forward. Taiti kana shop yedu yegrocery yava kuderera pastock, taifamba tichitorera mavenda aya anenge achitengesa magrocery items. Kana yava back to school taingoita sekudaro. Mukomana Ashi, what I've noticed in life ndezvekuti kana ukagara wapindwa neruchiva, chinhu chinonzi ruchiva chinokupedza, because you keep on getting greedy and aufi wakagutsikana, because takasvika pastage yekuti takazotopinda mumabhawa tichitorera vanhu stock redoro. Taingoti permit iri kupi, then munhu akangotaura because tobva tatanga kutoloda doro riya tozonogovana kumberi. Saka zvakazoitika ndezvekuti kwakati kwaita an operation yekuti maroads ave clear. Ipapo to take you back mukomana Ashi, pari kubva imwe confusion yangu, because kumwe kumaprofita kwandinofamba ndinoudzwa kunzi venda uya ndiye umwe akandikonzeresa kuti makumbo angu agare akazvimba, but kumwewo kwandinofamba ndinoudzwa kuti umwe munhu wandakatorera bhero ndiye ari
kukonzeresa problems angu. No matter how hard I try kuti ndikwanise kuzvirapisa, hapana kana chiri kumbochinja. Takasvika pastage yekuti takatengesa motikari dzedu 2 tichizama kuzvirapisa, but dambudziko racho harisi kana kumbochinja. Iko zvino mukomanashi ndangogara pasi kana mari handisisina. Zvakaitika ndezvekuti operation iyaya yandakuudzai yekuti takanzi maroads anofanira kuva clear, takati taenda, ndakaenda pane umwe vendor, and worst of all I was off duty. Ndakangotumirwa SMS zvikanzi uyai tiri kuenda kuoperation, tikabva tatobuda nemurume wangu. So ndakasvika payawo and I was dressed up as a civilian. Mukomanashi kana mhepo dzacho dzangoda kukusimukira. I have lost everything. Kunyangwe basa rangu mukomanashi ndakatorasikirwa nebasa because nyaya yangu yakazohandlwa ne-anti-corruption. Saka zvatakaita takati tasvika paya, ndakabva ndatora bhero rehembe cause munhu uyu ainge achitengesera paside peroad. Vamwewo handina kukwanisa kuzovabata, but at that time tainge tazviudza kuti tiri kuda at least 3 mabhero. Saka vazhinji vakabva vatiza, vainge vatoitwa tip off. Ndakati ndatora bhero iri, that lady akabva auya pamotikari pangu akabva anditi, officer, ndinokumbirawo kuti mundipewo bhero rangu, ndinokupai hangu 20 US iri. Inini I refused. Ndikabva ndamuti kana uchida bhero rako uya kumba kwangu. Mukomanashi ipapo ndipo pandakairasa because ndakabva ndatomupa zvese neaddress. Little did I know kuti uyu munhu wandaitaura naye was actually an agent. This whole thing was actually a set up because vaida kubata mapurisa anoita zviya zvekutora stock dzavanenge vatorera mavendors. Saka after I negotiated with her, ndakamupa address yekuti ndinogara kupi. Mukomanashi at that time she was actually recording me. Zvese izvi zvakazobuda pahearing yangu. Later on mukadzi uya akazouya kumba, tikatanga kunegotiata. Ndakaramba ndichingokwidza price yangu until ndazomuudza kuti alright chindipai 70 US. Iye akabva anditi, officer, how much do you think that I am going to profit? First of all, bhero iri ndakarihodha, now mava kuda kuti ndikubhadharei mari yakawanda. Inini mari yandinayo i20 US. At that moment dai ndakangoteerera murume wangu zvimwe kuda, everything could be going well right now, because murume wangu akabva anditumira WhatsApp message akanditi, munhu yeye wauri kutaura naye ka I think kuti muCID, and for sure munhu uyu aitova ari muCID, but kana kuri kunzi wapindwa nemweya wekuda mari neruchiva, you will let your guard down. Mukomanashi tine matactics atakadzidziswa kuti kana uchitaura nemunhu, kana uri mupurisa, kana ukataura neumwe mupurisa angava ari muCV kana kuti muCID, you immediately know kuti munhu uyu wandiri kutotaura naye it's an agent. But inini I let my guard down because ndaingoda ka 70 US ikako. Pandakangotambira mari iyaiya, foni yake yakabva yaita flashlight. Little did I know kuti all of this time ainge achitonditora video. Iye akabva amhanyira kuvharavhara zvikanzi, tarirai foni yangu inongogara ichingofreeza, sometimes ikafreeza inobva yatanga kuzvibatidza yega torch ichizvidzima. Ini ndikabva ndamuudza kuti enda henyu munoigadzirisa, kana mapedza kutengesa bhero iri mari ichabva pabhero ipapo mobva magadzirisa foni yenyu. Mukomanashi munhu uyu aitonditora video ndichigamuchira mari iyaiya. Ndakangofira kupinda mumba nekugara pasi. I had another knock iyoyo mukomanashi yakandiudza ndeka kuti zvinhu zvashata, haisi knock iri normal. Kana kuri kunzi une mhosva yaunenge wakapara, hana yako inobva yatanga kurova. Inini I just thought kuti it's one of my friend because ndine imwe shamwari yangu inoti kana ikasvika pamba pangu anoita knock iyoyo obva atanga kuseka zvake, but at that time hapana kana kuseka kwakazonzwika. I knew immediately kuti pane vanhu vainge vandishanyira. Fast forward to my hearing, mukomanashi, I lost everything. It was a choice between going to the prison and losing everything that I had worked for. Ndakazviudza hangu kuti at least kana ndiri panze I can take care of my kids. Mukomanashi, izvezvi ndatova stranded. Chiri kundirwadza ndechekuti I believed mune imwe ng'anga iyi yakandichaja mari yakawandisa, so we had to sell my car kuti ndikwanise kurapwa. But mukomanashi, not a single change yakaitika pandiri apa tainge tatotengesa motikari. Takazodzokera kumunhu uya ainge azama kundirapa, ndikamuudza kuti nothing is happening, tiri kumbirawo a refund. Iye akabva andiudza kuti dambudziko renyu nderekuti makagara maenda kuchipatara, saka yamuinayo ikenza, saka inini handikwanise kurapa.
kenza yekuti inenge yakamboendeswa kuchipatara. Mukomana ndikumbirawo kubvunza kuti is this fair kuti munhu anokuchaja mari yakawandisa kudaro obva akuudza kuti andikwanise kukurapa nenhau yekuti kenza yako wakamboenda naye kuchipatara. Ko akadii kundiudza first of all kuti kana kenza yangu iyi yakamboendeswa kuchipatara aikwanise kurapwa? Ndikumbirawo kubvunza kubva kune vamwe kuti kenza yacho ndizvo zvainoita here kuti inongozvimbisa makumbo. Kurwara kwangu mukomanashi, it was so funny. You won't even believe kuti ndakatanga kurwara soon after Christmas pana December last year ipapapa. But condition yandava izvezvi, you can actually think kuti ndatova munhu wekuti ndava ne5 years ndichingorwara. Zvakaitika ndezvekuti muna December patakatanga kurwara, zvakaitika ndezvekuti soon after Christmas ndakaona kuti payadi panga pakanyanyisa tsvina because tainge takaita mabrai and also beer bottles were everywhere. Saka ndakamukira makuseni ndichitsvaira hangu payadi. But chinondinetsa mukomana ndechekuti ndakazochekwa nebhodhoro mushure mekunge ndagumburwa. But chakandinetsa ndechekuti at that time ndainge ndakapfeka mamwe mazipush aya avanoti manyangira gora. Saka zvinondinetsa kuti ko bhodhoro iri rakazondicheka sei, because all of a sudden ndakati ndangopedza kugumburwa ndikabva ndatochekwa nebhodhoro. But handitombonzwisise kuti bhodhoro iri rakazondicheka sei because mazipush acho akavharika. Ndakapinda mumba, pain iya ikamboita sekunge yaserera. But later on in the evening ndakati ndamuka mukomanashi ndaita kunzwa gumbo rangu richiita kupisa, raipisa zvisingaiti. But pandakachekwa nebhodhoro hapana kana ropa rakabuda, pakangosara pakarakidza kaganda kaya kemukati kanenge kakaita white but ropa rina kana kubuda. Gumbo rangu rakatanga kupisa mukomanashi zvekuti by the time yatakazomukama kana makuseni, kufamba kwacho ndaita kufamba ndichita kukamina. Ndakambozviudza kuti ndichapora but handina kupora. Zvinhu zvacho zvakabva zvatomuvha zvikabva zvaenda kune rimwe gumbo. Up until today mukomanashi ndiri munhu wekuti ndiri kungogara ndichirwadziwa kuti ndikwanise kusimuka ndiri ndega. Hunge ndatoshandisa macrutch, ndakaita zvekuzembera nemubhedha. Mwanangu ndarwadziwa, handikwanise. Ndanga ndichikumbirawo kuti undibatsirewo ndikwanise kuwana munhu because I have suffered so much. I am suffering, handikwanise kurara nepain. Apa vana vangu they were my borders, mari yekuti ndichivaendesa vakontinue needucation yavo mukomanashi handisisina kana pekutangira. Ndaikumbirawo ma well wishes kana kuine vanhu vanokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo. Ndiyo confession yatakatumirwa namama ava. Vakatumira confession as a WhatsApp voice note ravo ravakatumira rainge rakazara ruzha. Saka ndakabva ndaona kuti zvainge zvisina kukodzera kuti ndi-upload voice note ravo. Rikaiti pataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, can you hide my identity? Ininiwo ndiri murume ati yarukei pamakore ake ekuzvarwa. Ndiriwo kumhiri yemakungwa. Tichakura taipinda imwe chechi yeJohani Marange. Baba vangu vainge vari businessmen, asi vachizosvika pakufa baba vane secret yavo yavakazondiudza. Vakandiudza kuti iwewe ndiwe mwana akatakura zita rangu, saka ndiwe wandichaudza, ndiwe wandichazosira nhaka yangu. Vakandidaidza nekuti munoziva kuti kana vanhu vakuru vava pedyo nekufa vanenge vanozviziva kuti vatova pedyo nekufa. Vakabva vatanga kundirondedzera kutanga kwavakaita mabusinesses avo. Vakandiudza kuti ivo vakatanga vachiita zviya zvemukomo until vazotanga kuitawo mabusinesses avo ainge akawanda. But vakandiudza kuti vachatanga zvinhu zvavo zvainge zvisina kana kumbosununguka. Vaiva munhu wekuti vainge vaine umwe munyama wainge usingaiti. Vakandiudza kuti vaiti kana vakatengesa chinhu pavanozodzoka vachida kuti vapiwe mari yavo yezvikwereti, sometimes vakwanisa kutobva pamba ipapo vachiita zvekudzingirirwa kana kutonyimwa pafeya. Saka hanzi ndakazotaura neumwe mudhara wekuMalawi. Mudhara uyu akabva avaudza kuti chipo chavo chainge chiri chekuprofita, not ichi chekuita zvavainge vachiita. Saka hanzi vakabva vapiwa rimwe dende. Ivo at that time havana kukwanisa kunzwisisa kuti vainge vatorombeswa. Chitende ichi vakachinzi ndicho chichange chichivapa chiprofita. Hanzi chinenge chine umwe mweya mukati. Mweya iwowo ndiwo unenge uchivapinda kana kuri kunzi munhu akauya pamba achida kubatsirwa zvese nekupiwa chiprofita chake. So chavasina kunzwisisa ndechekuti hanzi nekufamba kwenguva pane zvimwe zvinhu zvekuti vaifanira kuzoita
kuzoita nezvimwe zvinhu zvekuti zvainge zvisingafanire kuzoitwa. Ivo vakangoudzwa kuti pamba penyu panofanira kugara paine runyararo, hapafanire kupopotedzanwa. Kana kuri kunzi mukapopotedzana, zuva harifanire kunyura musati magadzirisana. Saka dambudziko rakaitika nderekuti baba vakazoita vakadzi vainge vakawandisa, saka pabarika panogara pangori ine noise. And also vainge vakaudzwa kuti vana kana kuti madzimai kana ivo baba vaisafanira kubuda nemoto panze kana kwavira. Ivo baba vachitaura neni vakanditi vakatadza kukontrola barika ravo. Vaiti pamba paigara pakaitwa makakatanwa. No matter how hard he tried kuti vakontrole barika ravo, hanzi pamba paingogara paine noise. Zvishua takakura tiri vanhu vekuti pamba pedu paingogara pakazara vanhu vachida kubatsirwa. Baba vakazosvika pastage yekuti vakazobuda muchechi iyi yatakakura tiri, then vakazotanga ravo sangano. When I was about 15, baba mabusinesses avo ainge awandisa zvekuti takatanga kurarama upenyu hwainge hwakanaka. Pamusha pedu pakasvika stage yekuti painge patova nemombe dzainge dziri 120, but mombe idzodzo dzainge dzichitogara kumapaddocks, kumaprazi. Tainge takapfuma muvillage yatinobva. But mukomanashi pakatanga kuitika zvishamiso zvekuti mudzinza rekwedu kwatinobva, each and every year kwaingofa vana chete ndivo vega vaingofa. Vana ava vaingofa nemamwe maconditions ekuti waisanzwisisa. Umwe mwana aikwanisa kungonzi akazvarwa neasma, but asma yake yaingobuda kana kwe1 year mwana obva angofa. Umwe aingokwanisa kungotanga kubatwa nebuka, mwana obva atorwara, obva atofa. Kwakafa vana vakawandisa mukomanashi. It is so sad zvekuti pamusha pedu so pacho pane mudzi wedzinza redu mukomanashi zvakaita makuva evana. It is so sad zvekuti kana dzimwe nguva ndikazvifunga ndinobvunza kuti asi baba why vakaita zvinhu zvakadaro. Unfortunately baba vangu vakafa vasina kuzondiudza kuti zvinhu izvi zvaifanira kuzoitwa sei, because by the time yavakazotanga kundiudza zvaiitwa nedende racho, ivo vakabva vangoti z and he gave up his ghost. Vakapedzisira vachindiudza kuti dende iri rakazotanga kutaura navo rikatanga kuvaudza kuti ndinofanira kugara ndakazara ropa, ende ropa iri handidi ropa revanhu vakuru, ndinoda ropa revana vadiki. Vakabva vangoti z, because vakatanga kuita sekunge vari kudzipwa kuti vasakwanisa kutaura zvacho zvavaida kundiudza. But chavakasiya vanyatso kunditsinyidzira kundiudza vakanditi iwewe ndiwe sasita wangu, saka upfumi hwangu hwose huchasara huri mumaoko ako. Ndakafara at that time, but little did I know kuti zvinhu zvandainge zvichiudzwa zvaiva zviri zvinhu zvainge zvine udzamu. Kuchikoro ndainge ndiri munhu wekuti I was so intelligent, and amai vangu munhu wekuti aikwanisa kuona zvinenge zviri kumberi. Saka ndakabva ndakwanisa kukazikirwa ndikawanirwa mukana wekuti ndiuye kunyika kuno kwandiri. But mukomanachi pandakauya kuno after ndapedza mastudies angu, mombe dzababa dzakaparara dzakasvika pakungosara dziri 4 chete. Mumuri medu mukomanachi munoitika zvimwe zvinhu zvekuti ndikatanga kuzvitaura mamwe marelatives angu haazowirirane neni, because nyaya idzi vazhinji vanongoda kungoti dzingoramba dziri secret, but muri iri kutambura mukomanachi. Inini chava kundityisa ndechekuti ndiri munhu wekuti ndava nemwana mucheche. Mwana uyu mukomanashi ane mamwe machemero ekuti akatanga kuchema so munorara makagara. But chinondinetsa ndechekuti kana mwana akarara achichema kudaro, ndinobva ndarota baba vangu vakashaya. Kuhope ikoko tinenge tichirwidzana zvisingaite zvekuti tinosvika pakutodzipana chaiko. Inini nababa vangu tinenge tichibvutidzana mwana wangu mucheche. But what amazes me ndezvekuti kuhope ikoko my father will be covered in blood, zvekuti chiso chavo chaicho unenge usingakwanisi kuchiona. But ndezviya zvekuhope kuti unongoita that feeling kuti munhu wandiri kurwidzana naye ndinhenge. Mukomanashi hope idzi ndakatombodziudza vana mukoma vangu vari kuZimbabwe, but everyone is just quiet. Hakuna kana anomboda kutaura nezvababa vangu, munhu wese anongogara akanyarara. Pane vamwe sekuru vangu vasati vashaya vakatombotaura nyaya yekuti
vana vose ava vatakaviga ava vanoda kuti at one point tizombogara pasi semhuri vakwanise kugadzirwa, nekuti mweya yavo paichazosimuka icharamba ichingotenderera mudzinza ende ichazotitambudza sevanhu veukama. But mukomanachi, kushaya kwedu unity I know kuti inhau yekuti tiri vanhu vakakurira pabarika, saka imwe neimwe mhuri inenge ichingodhonzera kwayo. Ndine mabrothers angu nemasisters angu vari kurarama vari kuSouth Africa, but mukomanachi hakuna kana chiri kumbobuda ikoko. To tell you the truth, pavakadzi vose vakaitwa nababa vangu, pavasikana vose vakazvarwa nababa vangu, hatina kana one day ratakambogara pasi tichiti tiri kutambirawo mari iri kubva kuvakuwasha. It's not normal kuti mhuri ine vana vasikana vakawanda kudaro poshayika kana one zvake anonzi akabvisirwawo mari yepfuma, but ndiyo situation yatiri kurarama nayo. What surprised me ndezvekuti umwe mufana wangu akandiudza kuti kumasowe kwavo kwavanopinda hanzi akaprofitiwa kuti mweya waiprofita uri pana baba vangu wakagara paari, ende iye ari kutofara nazvo kuti achange achiprofita achishandisa mweya wainge wakagarawo pana baba vangu. But little does he know kuti zvese zvandakaudzwa nababa vasati vashaya zvinhu zvekuti zvinorakidza kuti zvaiva zviine urombwa mukati. Ndiyo nyaya yatakatumiriwa namukoma vedu ava, vakatumira nyaya yavo as a WhatsApp voice note. Vadiwa vatereri, episode yanhasi ndangoti regai ndingoita ma-confessions awa ari maviri nenhau yekuti ma-voice note avakatumira ainge akati rebei. And also tisati tavhara chirongwa chedu, pane imwe story yatakamboposta yevamwe vahanzvadzi vaiti ivo vari kunetsana namukoma vachinzi vari kuita imwe cheating isingaiti, then mukoma vakabva vati ivo kana kuri kunzi vakaramba vachichita tizopublisha zita ravo on the public platform. So nezuro vahanzvadzi vaya vakazotaura nyaya yavo vakati after paya mati pacounseling zvinhu zvakamboita sekunge zvachinja, but I always suspected kuti murume wangu he will go back to his old ways. Saka hanzi ndakazobatikidza murume wangu achitotaura negirlfriend vachitoudzana zvimwe zvinhu zvekuti zvinorwadza. Audio yandakatumirwa navahanzvadzi iyi inorwadza zvisingaiti. So she said she's going to type everything zvakaitika ndozokuverengerai vedare, but ndanga ndichikumbira kuti zvaizvezvi please let us pray for our dear sister because she is going through a lot. Zvavakasangana nazvo this cheating incident zvainge zvakati kurei, zvinorema kugamuchira. And also chimwe chiziviso, kana muine ma-prayer request do not hesitate, uyai kuinbox kwangu ndokusanganidzai nevanhu vekuti they are prayer warriors, vanokwanisa kukubatsirai mumatambudziko amunenge muinawo. Vadiwa vateereri, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.